anokula zvakaipa mwana musamu Jesus so mapotato swear. Boza ananga chukula zvakanyanya. Koti hanzi chiko chiri kuitika. Yesamwari. Chichikitika shi. Aiwa unabvisa. Usabvisa hembe, usabvisa hembe. Aiwa usabvisa hembe. Sikubvisa hembe. Mbomira usabvisa hembe. Sikubvisa hembe. Weka se. Ngochisanduizo. Saka wachoza kuti wapfeka zvitirizvo. Chichikitika shama. Ukunza kuita sei? Ukunza kuita sei? Chichikitika pawo. I'm warming up my instruments. Kana wapedza kuti aoma poita sei? And yeah. Akuchera. Again. Mudhara ari kupi? I don't know. You don't know. Saka waya nani pano? I don't know. Saka upana pa uri papi? I don't know. Saka hapana kana chauri kuziva? Yeah. Uyu ndiani? Uyu ndiani? Mwana uyu kauyu ashuka anotonetsa. Uyu chii chako? Mukoma. Saanetsa nei? Anetsa nei mukoma? Amene kuhara chikaka achidhunga madhaka achizora zora. Ko iwewe hausi kurwarawo? Yeah. Inongogwina chete. Unongogwina chete? Okay. Saka ndizwa kuti mukoma wakatanga kurwara rini? Ko mudhara ari kupi? Ane hanzvadzi yacho. Anonzi Nyasha. Haatauri. Hadii. Anongonyarara. Ari kupi Nyasha? Ari panapa futi? Saka iwe mese nana Nyasha muri kuziva kuti muri kupi panapa? Iwewe? Kwasekuritasvi. Handiti ka? All right. Kunyambira uyai kau. Kunyambira 1 2. Mumwacho. Mwanangu ari. Ndala mwanangu. Kwando wako wala. Mbira dzapasana. Mbira dzapasana. Azikachize. Asana wala azikachize. Yo chirwa. Mirai baba.
kufara. Asatenda andiko. Ndakapana ndiri munhu wayo kuti ndasiri munhu pawani. Ndaiona wanhu sizvidhori. Zvekuti ndaiti vanhu vasikundiona here kuti ndiri munhu pane wani. Aiunganza zvigubhu. Yeah. Ngaitire papo ndiyakabvisa akapwanya. But ndinofara kwazvo. Izvozvi ndava munhu pawani. Ndizana sekuru vangu. Atienda zvakanaka. Izvozvo efi. Sekuru ndangowedzera pamukomana uyu nemhuri yake vanhu vakanditukisa ivava. Sekuru ndakabatikana. Munhu akandifonera ndokataita 35 minutes tiri pafoni patakabudisa vhidhiyo yemhuri akandituka. Asi takazokuti maminutes azosvika kuma35 ko ndakanda kuedza kuexplaina kuti no ina handising'anga handiti unozviona iwewe kana uri chiremba munhu yari kuamerica kana uri chiremba ukandishedza paunoita basa rako musejari mutheatre ini ndinongoya nekamera yangu ndongoratidza vanhu kuti chiremba ava vari kuita operation pamunhu ava zvavari kuitira nezvinozobuda ikoko handizvizivi. Akanditi sekuru vako ivavava zvinhu zviri kuitika mumhuri umu zvinofanira kunge zviri kumadhokta akaita sei akanditsanangurira akati ndosakadzinzera. Sekuru ndakatukwa ndakasingafunzi ndingazvitaura pakamera asi pandazoona mukomana ndati rega ndizvitaure. Ndapedza kutaura nemunhu iye ndakaita 30 minutes ndakagara kumba ndakanyatsogara ndichifunga kuti ndoenda kubasa rega nditasi ndorega asi ndakazoona kuti no uyu munhu wenyama haangatitadzise kuita basa rekwamwari. Saka ndiri kuti ndofunga achaona zvakare vhidhiyo mukomana uyu ndichazoita nguva yekutaura nemukomana uyu achitaurawo ende mavhidhiyo ake akasviba ndakatomutora akaachita zvaanga achitaura izvozvo ndozvaabatanidza iye munhu wacho ita oona saka mhinduro yake iripo. Ndokuti ndakapedzera kumutaura kuti pamakatanga kurapa mhuri makati ndipe 5 days ndobva ndati saka yakabva fona vhidhiyo ichitobuda ipapo. Ane foni ndiani ko? Handiti alright ndizvozvo ndakati sekuru vati tipe 5 days sana achikumbira kuti tingomirapo 5 days idzodzo tozoona kuti sekuru vaita vakundikana kana vakundikana ndotora vanhu avo ndovaendesa kwauri kutaura asi mhinduro yako iripo saka sekuruka mhinduro yemukomana wechi Ndakaputaura last time ndikandichenjera kuseri atanga kuti ndipona. Bosi akayasengaziva kuti aikonenge muchitori. Apa yazokona akapfeka bhebha. Mwana munhu amona kuti bhebhe apora. Anenge atare. Amai mwana uri panguva anopenga. Ndevapi? Uyaifamba tinze muzukuru wangu. Pane vamwe vakarapwa kuti miri yavo yanani vadangotaurwa. Vakapora. Vamwe vana varipo. Uyai mkomana uya. Uyai. Vaitongorwa nezvijiro. Mambama. Hati maza ndataura mai. Unditura kutopenga. Kuti mwana wenyu akanditukisa. Mukadza ndichiti kutukwaka. Oza pane kutukwa kuti uri murume ende kana uri wani pafonika. Unongochita sauri kuti vari kuzvinzwa here ndiri kutukwa. Saka handizivi kuti mashoko enyu ndiye kuti imi ndima kwaini mwana wenyu pana. Kuti ivo vacho vari kunze vakatadza kumbovarapisa here kana dai vaiziva kuti vanogona kuti muende kunorapwa vaifanira vakakupai kuti muende musapedza nguva yako yakupi.
Bonyarara ise ngatiemara. Ndinetsokwana. Ndakutendai. Ndikutasu. Nekundibatsira kwamakaita kwana wangu kwamundibatsira izvozvo. Mwana wangu uyu akatanga kurwara pfungwa. Musati matenda. Ari kunze kwenyika ndiani? Handina kunze kwenyika. Hamuna hama kana hama ikuwana? Ikwana mai. Amen. Ari kuGermany. Ari Germany. Ari kuGermany anonzi Francis kwete kwaMerika. Anonzi Francis. Eh. Francis ndakapotsera mashoko na Robert. Ndizi uya anogara kuGermany. Okay. Ichitaura izvo chienda mberi tadangoziva kuti bosi pamwe ndiyane kathingi kacho kana ndikazati kacho. Ndakutendai tete gutasvo. Esena goko. Mwana wangu akatanga kurwara. Musi waida kunyora form 6. Ipapo ane 9 subjects. Musi wakunyora ndo musi wakatanga kurwara. Vanhu vakawanda akatanga kutaura kuti madhiragi. Ndakaenda naye kuchipatara. Wachida kuona wezvepfungwa kuti chii chikunetsa kumwana. Ambotiza achida kubed bridge. Ndokanda anomonera ari. Ndobva ataswa pfungwa nadokta webrain chaiye. Akati hapana kana pakakanganisika pamwana. Vandapuwa kuti mamapirisi majekisheni kuti mubayei majekisheni ekuti pamwe anga akakanganisika mupfungwa. Nguva yakabaya majekisheni yayo akatanga kuita ngechituta. Zviya zvomwana choti achingova masiriri zvokuti wakokwanisa kana kutomupfekedza kana bhurugwa zvakutoita wese. Kana aregera madhiragi yayo mapirisi ayakanganza apiwe nemajekisheni yayo. Vazvamboita nani. Vadazwa nevamwe zvati zvikatanga kuti panotondaona katembarari musi wanongopiwa mari zvatangira ipapo. Vamwe vakandichimboendawo kuna endibhaya ari kwaMutare ndikaendako ndikandogarako. Musi wokuti anobatsira asvika ndakadzingwa sembwa achibva atiza netsoka kubva kwaMutare ikoko kuya kumba kunyazura. Chizomona kunyazura. Uyu musikana uyu ndiye akatanga kurwara. Ndiye ndakatanga kuya naye pano pasekutasu ndisvike ndizive panapo. Wesa wazoenda tanga kuya neuyu. Uyu akatanga kurwara ari form 3. Zvokuti dai akanyorwa form 6 gore rapera. Ubva ari grade 1 angoita number 1. Uyu wobva ari grade 1 anongwesa aita number 1. Ndine 4 ndaitotarisirawo zvakanaka kubva kuwana ava vari vairi kuti pari izvozvo ndinge ndiri pari nani. Sandoda kutenda tete gutasvo. Pandakabva kumba ndaitenga hembe every month kana zvatanga. Anobva aibvarura dzese. Kana kuri kurohwa mamwe masaidha ndotaura zvauya ndairohwa. Hembe dzese achibvarura achitanga zvokutenga. Saka ndakazama nepandaigona napo. Njena madhokita ikoko kana maprofitawo vaingoti ndezvedzinza. Pane zviripo zvacho wapa mari. Umwe ngati pane n'anga iri kuGokwe ndikaenda kuGokwe. Vana vakanoshandirwa musoro vachingotemerwa nyora. Asi chabuda kuti uya angware-ngwarewo uya zvipere hapana. Danga izvozvi kune waya chete hapana kana chinhu chirimo. Zvese nakapedza kutengesa. Chabuda hapana. Kusvika inini ndanangwa kuzorwara samai kuti zvinondoenda nepapi. Mai nawo vakazonditadza vhidhiyo yasekutasvo vakabatsira mbuya madzimai magadharini. Ndo yandakaona pafoni yamainina. Vanhu mai guru oi vhidhiyo imumbono ndokuchiona wangu aine mwana wangu mukomana ngaatika kupusira ngezvaita wangu. Tikati kana uyu anza pfungwa dzake dzita right achidzokera kuchikoro. Newangu uyu achadzokera futi kuchikoro achitonyora futi form 3 yainganga ari iyoyo. Rega ndiende nawo. Saka handina kutaura vanhu wanga kuti ini ndakwenda kwatete gutasvo. Ndawa muri yese mumwe nomwe anga achichema. Mumwe nomwe hapana kasina dambudzikoba. Uya aidonha achigwina achindorarama achidaro. Avo bani nevamwe vandinawo bani vangu vanopenga futi vachimwa mapirisi. Mwana wacho futi achipenga achimwa mapirisi. Ndobva ndauya kuno nemwana iyeyuyu. Ndakaita zvongobva kumba nakuti ndiri kuenda epiba. Baba vakatenda kwadhokita zvone problem yemudumbu. Ndikati handisi kuenda kwadhokita ndanoita nemadhokita enyaya nemadhigiri. Ndamboendawo kwandanzwa kuti kuna tete gutasvo nedhigiri rekubata varoi wacho vandauya panapa nemusikana uyu. Tete gutasvo vandasvika vandakaona musi wesande ndakaya Saturday ndikapuwa girasi. Ndapuwa girasi iroro. Pekutanga ndakatesa pepa ndikati mupepa munabuda zvinyi ndagara chikutadzwa zveufeki izvo. Ndava ndashingodaidzirawo zvaita wamwe.
vanoona video yangu yese zvese zvima zvatenga newana nezviri pamusha ipapo zvese vandazvona vandagutsikana pandakazopinda mubva ndataona sekuru zvasekuru vandibatsira pane pamwe pavazvanza apa muzuru watambura iwe enda undoya newanhi wavo ndikati ndinondowagona here musha uyu ndouziva kuti unonetsa ndinondowagona here ndaenda kumba kudzokera kunyanga kumurume saka zvino chavatanga sei ndikati ameno chavatanga sei saka pandakangorara ndikabva ndakuta tateguru Tasvu vachiya kwandiri zvikanzi ndanotaura kuti mwana uyu ada kubudiwa nemudzimu vanoya wese kuno ndozvo ndakasikaibvanda kuhope ndakaona sekuti Tasvu ndozvo ndakasikaibva ndasikotaura wedzinza rese kuti inini hanzi nateguru Tasvu mwana ada kubudiwa nemudzimu kunyararawo kumudzimu handeikwatiteteguru Tasvu hapana akaramba nokuti munhu wese akai kunokaida kunzwa mudzimu uchitaura tasvika kunoku zvemudzimu zvakazochinja wakazogona ndakuyambuka tsvimbo vatangira ipapo ndakaya nemhuri yese inini izvi ndinotenda maigura zvakaita ndakanga ndine vhidhio nandina ndata maiguru chimbotorayo nhamba idzi dzasekuru Tasvu nematambudziko ari panabani ndaitotyawo semwana semuroro womudiki kuti ndotangawo sei ndikati maiguru nhamba idzi saimufoni menyu maiguru akati oraiti handizonze maiguru afona tikani maisoro ndiri pasekuru Tasvu ndakaramba ndakatombobuda kuenda kutoileti ndati chokwadi here muri kwasekuru Tasvu zikanzi ehe ndiri kwasekuru Tasvu vhowauya zikanzi vhowafambira shuwa dzimba dzese zikanzi pane mwana ada kudini ada kubudirwa apa ndandinowo mwana izvo akatangawo 2020 matwins umwe wacho ari kumba 2020 wokungodona nekusanzwisisa akaenda kuchikoro achirowa vamwe achiita sei asi patakasvika panapa akatanga kuda kumboita zvekuti zvinyatsokwidze asi ndakazotoona kana machenjisi ndiri kuaona aingoti pese paangobvi ndaingodaidza kunge ndiri kudaidza uye kuno kudai uye kuno asi izvozvo ndira kutenda mwana wangu ndezvandiri kuona right ndifunga zvimwe zvinonzi chapinda munzeve chawara bonde chiri musakaza chozvinzwira vanotuka vaya varambai muchituka uye akatuka Robert akatukura chokwadi mwanakomana wamwari aireva chokwadi but vamwe vakatomurera pamuchinjiko arizonai zvapaneni munoziva hama dzangu dai izvinzi ndaiteerera zvamunotaura chipinda pagedha kuti aiwa muroi wedu atoramba kutopoporora zvakati hadisa Tasvu acho mundaidzoka here pani but ndoramba chiziva kuti inindika iye haasi akauya nehunganga mukati meropa rangu handizonai haasi akauya nawo zvangu ndezveropa ndezvedzinza izvi andika handirombese asi ndikuuraya timathingi taoti anenge airwadza kuti kathingi angu akubatiwa handizonai asi nhau iyi ndindinaye ndiziva kuti aiwaka apa napa dheni nyoka huru inonzi ngaidambura musi damp chapupa kuti musoro waenda kupitotambura musoro damp chapupa musoro waenda kupasara yokoto chongodonha chete ingani chiri yezongofa aiti kuti matamba timumiridze bhora imwe timunevere inozongorohwa chete kurakashiwa saka aiwa thank you so dzakaya iri kune vanhu munogara Ora kana kuti itaiswa ziko. Sodera chipechi. Baba, uya apa sekuru ndenyava musachi. Uya ipapa. Uya sekuru ndenyava. Umbosumuka chete munhu chigara kuno pato mupfumbire guruva zvakadaro.
Muridani. Makati iyo zukuru. Baridani pamoja. Pakati kumucha kwa mapi. Chabena. Ava ndikayangana nganyanyi mpaka chisoni mazi. Vazukuru ndakacherechedza nhau yenyu yamafambira pano inosiririsa inodzisa urombo kwazvo. Muri kuita nezveiko? Mese makamira makadongorera kuno muri kuita nezveiko? Endai kuseri. Kani ano nisokoneza. Nhau yenyu vazukuru inosiririsa kwazvo. Ungana pamoja pakuchita vantu vanyinji vachisoka nzeru tangorani wakaona mumhuri muchita vana vazhinji vakawandisa sekuwanda kwakaita vana venyu kudai vanorwara nedenda rekurasika njere chokwadi zvinokwazvo zvinonzwisa tsitsi zvinosiririsa. Hanzi Fred ndeupa? Fred ndini. Enda kugara papfupi na Veronica. Ana anogara pedyo na Veronica. Veronica ndiani? Veronica ndiani? Ndimai Mai Veronica ngakare papfupi na Nyasha. Nyasha uya ugare pedyo na Veronica. Arikone Nyasha? Nyasha ari kupi? Nyasha ari. Iwe dzina rako nangazi? Iwe hanzi zita rako rine vangani? Nyasha. Arikupenga? Arikupenga. Ukachitepsa. Chida iso imese suka yapo. Nyasha arikupenga ndawe yagarapo. Wazoko kutosimuka motoenda kuri kubva Nyasha mungaenda pakubva Nyasha. Apa patine dungo revanhu randiri kuona charongwa sekura. Wanzi. Wakadi yako Nyasha. Uyu ari na vantu. Hanzi uyu ataure here nevanhu. Atauri ba. Unotomutaudza kwako. Kana usina mutaudza anoramba akatiziva. Asi basa anokamutuma anoita. But kuzoita social newamwe vanhu. Angaramba ariziva. Unotongotaura. Utambawo nedzimwe pwezi. Aende. Tovera ndisa mwangu afunda. Tondwe. Mumwe mukomana akagara uko uyo. Anonzi ani? Ari kurwara zvikari. Ndabwera. Ndauya agara. Hanzi yako. Simuka. Musimudzei munyengetidzei achi. Anonzi ani? Simuka kwa. Mona Lisa ndo. Simuka. Mapenda kwa. Unopenga kuti Mona unopenga zvekare here? Tambofunda pomwe? Wambopenga zvekare here? Vabereki vemwana mupindurire mwana. Bwera apo. Uya apo. Mumwe wacho iwe musikana wangu uya apo. Zachasara. Chosana dondirova panapa dzodonditorera musikana wangu. Hanzi manje nandirwari. Ndiyo musikana utani? Wakadi yako musikana? Uri po? Uri po zveshuwa? Wabva kupi? Wabva kupi? Kunyazuva? Ukupenga ka? Unoziva sei kuti ukupenga? Hanzi unoziva sei kuti uri kupenga? Watanga kari kuita sei? Kugwina. Uyu ari matenda akupenga, kurasika nzeru nakugwina. Uyu mwana uyu hanzi ane chirwere chekupenga zvekuvhirika pfungwa achigwina. Mumwe ndio pane mumwe ro. Uya futi iwe kupenga.
mumwe ndo iwe undomwa makomberi manda ya nzero iwe wanzi unotomwa mapirizi ekurasika njerere ukarega kumwa unoita sei ukarega kumwa unoita sei aiga ndio utatara tukapera unoita tani haina sekuti asu ndakakurapa iwewe zvakapera wakapora unoita chii kwandini apa mwana wako ndopa mwana wako ndo mwana adamupenga baba ndima akupenga mwana akambopenga baba makupenga wozvekava iyo nyasha chimotiuza iwe ndakubata ndofiti pankani chimbotiuza kuti chani chidachitika zvodatanga sei nyasha hanzi ndakubata iwe kuti uri muroyi panhau iyi yekupenga kokuita vana ndisadhugwiro ndisadhuku rako kuti natsotitsanangurira kuti zvafamba sei kuti utanga kuita uroyi hwako utanga uroya vana fumira fumidza alright mukomana uyu John ndeupi John ndakutaura nezvaavo ari kumucheto maroyero yako ari kumuita akatanga kurwara abva pachikoro 1995 achingobva pachikoro saka inini ndendiri kuno kuavhondiwa kubva ndazodaidzwa nabereki kuti uya kuno hanzadzi yako haisi kunyasa kuita zvakanaka ndo pandakaenda kumusha ndobva ndatoona zvedi ainyora kumadziro achinyora kumadziro but handauziva kuti chii chiri kuitika panguva yacho iyoyo kwandiri zvangu kuna John wacho saka pandakazoya kuno kuna sekuru Tasvu ndo akazondiudza kuti nyasha uri muroyi ndo ukonzeresa kuti wanoteka njere ndiwe ndibva ndabvuma vanzi uroyi hwacho wakatemerwa namai kana kuyamwa zamu ramai uri mazviri pandazvitenda ndikati zvedi sekuru iwo fiti urapasiwa nani saka iwe uroyi ukaupiwa nani namai variponi mai vari kupa mai ako ava mai vari panapa iwe naiwe Veronica uri fiti ne uri muroyi here kana kuti hausi kusaziva nokuti pamwe ndinoti ndiri muroyi nokuti handirambi ai hanzi uri muroyi here kana kuti hausi muroyi ndiri muroyi chitobve owe ndiani hanzi nasekuru anonzi Onias ndiani aiwa Onias wangu ari murume wavo iwewo ndiwori kubvunzwa hanzi Onias ndiani ndati ungandiwe ndati murume wavo kutaurwa naye nasekuru ariponi Onias Onias wakashaya adasiya sazita hanzi akasiya sazita wake here sazita uripo ariponi ari kupi sazita Onias uri tani wakadi yako mzukuru ndinoona nchitoana Onias mkuru adafirisei njakuipa iwe unogona hanzi mabasa aitwa na Onias sazita wako sekuru wako mkuru ndisekuru wako hanzi mabasa akanga akaipa ndiye uroyi iwewo zvawaturikwa zita raOnias uyu aiva nemabasa akaipa euroyi iwe uneagonawo here handimagoni handimazivi handipe kuti kuziva hanzi handina kuti unomaziva ndati uneagona here handimagoni vari kuti dambotra handimbodutira inodando akari fiti riveredari mazi mankwara ese vana yadasira Veronica kuti azopasana Fred nananyasha mankwara iye ndada divideri hanzi Onias anga ari muroyi zviro kwazvo sekuru wako iwe Onias azita wake saka iye Onias ndiye akatsvaga uroyi akaromba mishonga inova ndiyo mishonga iri kupengesa mhuri iyi yose zuva ranhasi aromba mishonga yake iyi akazoisirawo mukadzi wake panguva yake yakaona nekufa kuti yakwana akasiya atakudza mukadzi wake mumabasa ake euroyi akasiya atakudza Fred akasiya atakudza nyasha saka mishonga yaakaromba iri pana Fred nanyasha naVeronica nhasi Veronica nyasha naFred havana kuromba mishonga asi vakasiyirwa naOnias ndiwo mishonga iri kutambudza mhuri iri kupengesa mhuri yese
Iyo ukunzwa nyaya. Fred ukunzwa dare tategona. Ndirikunzwa sei. Una nharo ine nyaya kubati. Une nharo here ne dare rikutsanangura nazo. Handina nharo sei. So kudari sunungukai. Nekudaro uri kuda kuti mhuri isununguke here. Chokwadi handingafari mhuri yangu ichiita sezvisinaitiwa muvanhu. Tofanira kuita kugarwa zvakanaka. Unogara kupi? Ndobva kunyazuri. Kwa nyasa. Nyasa. Ndizo zokunyazuri. Barani. Ndiko ukoto. Une mota yekufambisa kuti unotora zvikwambo. Hatina mukana mota. Ukona vanhu vada kuvarapa, ukona zvakuita iwe usazvinyoreka. Usazvibvarure nechitombo choruoko muzukuru. Ndipo muzukuru. Isa muruoko rwangu. Waita basa. Zvanya sekuru vana ava ndikuda kuvarapa. 1, 2, 3, 4, 5. Vada kurapwa chirwere chekupenga. Mabinzo wazukuru. Ene kani maita soti daya chokapa yapinda kuna mwanangu. Endi maita laki kuti machimbidza kuya kuna sekuru vacho. Vana vari kupenga mumhuri yenyu vachiri vashanu bedzi. Dare rekupenga kwevana ava neurongwa hwezvikwambo zviri kupengesa vana ava zvanga zviine tariro rekutosimudzira kuwedzera nhamba yevamwe vanhu pakati penyu ipapo. Kumba kuna vamwe vasara vari kupenga zvekare. Kune mwana wabamfurira. Ndekuti aiwa kuchikora achigona asi izve kuti muti dhora chaire haarigoni haatombozi kuti dhora akutopenga zvekare kupenga kwacho kwatikureva zvakanaka saka zvikureva kuti mumhuri vana vari kupenga iko zvinonzi vatanhatu 6 inkani ndaifanira kupitana kutsogoro fitidza bwana zinhu zvacho hanzi nasekuru nhau yedare renyu ndoda kuzofambira mberi nedare renyu kana ava varoyiwa ndataura kuti vanofanirwa kuenda kumba kunotora zvikwambo zvavo kana vazvitora zvauya pano pakuzviparadza ndopa ndoda kupfuurira mberi nedare ari kupi mwana anonzi Fred ari kumusha akupenga Fred ari kupenga futi handii hapoka pakati pevamwe ndiya kutobvunzwa nemupengo yakubvunzwa newe ari kupenga saka ari kupi Fred sei asipo pakati pedu isi vamwe vake tiri kupenga uye ari kutoshuvira kuti Fred auye arapwewo sokurapwa kwavakuda uona zvikuitika mukomana iyo simudza musoro anonzi evidence simudza musoro sekuru utarise sekuru tarisa pasi tarisa pasi tarisa mudenga tarisa mudenga evidence tarisa pasi chitarisa mudenga simudza ruoko anopenga ona mwese ari nani uyu ndeyakutopengera evidence hanzi ndiari wese ari pa 98% pa 98% 98% wageri wakasumudza heti visa heti iwe visa heti aina seku visa heti kanza chasari visa heti dakurapa uporani aina seku ndoda kurapa upore wanzo here mzuko tarisa kuna seku daira aina seku ndoda kurapa upore wazvinzwa here aiwa usataura kuti matambura mzuko chatabata hapana tiri kumabasa izvo apa ndikayangana kupini mukaipata kupatira nchito mavuto zitofeya manyinji chero makawana mari haina chairi kukuitirai nekuda kwematambudziko amuri mukati mari akakurisa matambudziko amurarama muri mari sabwino zvakanaka musuku uruda kubvunza ndeye mapeperachi hanzi ndo mamhepo yachona yeurombwa uri mukati memusha iwe uri murora kaiva wakangoya umusha wakangobereka mwana mumwe chete ari kupenga mbereko yako ndobva yafara munanga anofara mumwe uchabatsirwa museko
mumwe wane shoko kana mubvunzo. Inini wasekuru handina mwana since 12 years. Mukadzi wako ari? Mukadzi wangu uya Rembo. Mune makore mangani muri mese? 12 years handina mwana. Mambo haibati hapana chiro. Hapa mkazi akupatiswa chitira kuipa funa kupengesewa mkazi. Hanzi izvozvi mukadzi wako ari kutobatiswa mabasa akaipa, ari kuda kutopengeswa zvikari nezvomusha. Yo. Mumwe taurako? Pamusoro esekuru. Unowomberawo? Isusu sevana. Unowomberawo kana? Pamusoro esekuru. Waitako. Isusu sevana vaFred. Pane dambudziko riripo. Ngoti Fred wacho haasi kuda hake kuti ataure. Ndini dangwe raFred. Ndofunga ndakaita imba. Imba ikaparara ndisina makore akati wandei. Ndikasiyirwa vana vadiki vakadai. Ndokubva ndaedza imwe. Murume akapa wandikuti ari kuparara kufa. Hakuzi kuparara kwokuti imba iri kuparara. Kufa. Ndokubva ndanoroorwa futi. Murume akasvika futi pakuparara ndichisiyirwa futi mwana anga achiyamwa. Ndichida kumboedza kuti zvimwe vana baba vachazvifambira sei handina kuona chandakaona. Heri nomunin'ina wangu Netsai akasvika futi pakuita izvozvo. Arubona. Hapo panapa izvezvi. Akaita futi imba akasvirirwa futi vana vakadai. Murume achifa zvakare. Tingori vana vaFred iwapo. Ndo pane mubvunzo wangu. Ndini Veronica. Sasita weapa. Uya la kufasa ufitu. Hanzi Veronica akakupa uroyi. Ndiye uraya varume wako. Ndiye auraya varume wako. Kunyepera? Veronica ndi kunyepera here? Ndirambi yako. Hanzi nasekuru ndiri kukunyepera here? Apa Fred anogona kuya Fred? Fred anokwanisa kuya here? Hatombozi kuti ungatatomutsvagira mari awo. Uyo mbana wako? Uyo mchicha. Hey, weya. Mwana wangu ataura uya. Mwana wangu. Ndio anonzi Vave. The first bani yako? Kwazouya mukomana. Komana wani? Wani yasi. Unaona wakura so? Zvinoona kanyaya kuona varume vavo vana vakufa mbere kudzikuramba mumuri. Aika zvese matambudziko muda kuti zvinhu zviitwe sei? Tatosvikawo pano kuda kuti tobetserwa. Ndazobetserwa. Koyo aipa vana vako mazita evaroya ava ndiani? Kwakusitomboziva vanhu vaindofarira kuti ndatopawo zita rababa. Iwe here waitumidza mazita kana kuti ivo varoya vanhu vaitumidza mazita? Aiwa, handidai kwatumidza kuti zita ramai zita rababa chete. Evidence ari dzadzamwa. Ukiona ngani? Evidence. Uroyi wako tasana, uroyi wako zvaita kuvana tasana. Chitarisa una uroyi wako zvawakaita kuvana. Zvakutorinetsa. Vatondisirisa. Uda kusiya uroyi? Uroyi ngasiwese kura chino chakatopisisa. Zvanga iri mina ndatonetseka. Zati kuda kuita ka? Wana tu mudzimai ari kurwara ushaya kuti zvii zviri kuti. Zvavaita chitofu yake. Panankani tufati vanda zvikwambo zvavakabwera nazvo azareva kuti azvikwatisa chiro tangwarani. Chasara chatiri kuda kurapa vana vari kupenga panga. Varoyi vangu vandataura vatatu vanoti Veronica, Nyasha naFred. Urati motora zvikwambo zvenyu zvive pano. Musati mobata zvikwambo yoda kuti muzonatsokutsanangudzira zvikwambo zvenyu maizvishandisa sei nasei nasei nasei. Kudauraya ngana. Uye zvakauraya ani naani, nhingi nanhingi ndiwo ndakauraya. Zvakapengesa nhingi nanhingi, zvakasunga mbereko nhingi nanhingi. Uda kuti muzoexplain. Mamba. Muri kunzwa here? Ndingabvunzwa zvangu pamusoro isi. Udabvunza zvichienda nauroyi udabvunza chii? Ikoko. Ndoti tsvimbo chaunobvunza isi hapana chaunobvunza. Isi tataura ndakaura chi. Nyaya yetsvimbo yamutaura nyaya yemucho ati tsvimbo dzakarasiwa. Tsvimbo dzadzinani?
Ndinda ndinadzo dzikapiswa saka ndishauri ndodziona sei. Aya hakuna tsvimbo mukuti makapisa mishonga yamutara mishonga nyaya zvikwambo ndiyatane zvaine seindaziva kuti udata nyaya yetsvimbo ndochandotsavi ndotora dotereka pakacherwa pacho dzichipiswa. chakuda zvikuita taura chimuzo chichimwe tinacho kana pfuma chaiyo chaiyo idambudziko haibatiki kuti ushande hazvioneki matambudziko da kugadzira zvipere apa munowana mari yapetrol here pekuti kumba kwenyu kuendaona mota akatozvina tikagara teiwana munozobuda vatenda izvozvi nyasha une mota iri kumbaita kwezvikwambo tonawo zvekuita nehanzvadzi dzangu murume wako ane mota iri kuti utakuse zvikwambo chinhu hatomboshanda hiyo samode kutakusa mune wana unongangwana 200 yafuel $200 yafuel munokwanisa kuiwana here tingatadze kuiwana here varume tongoita wakoneka tingatadze kuiwana here nevakadza unoita mudeme ione mariyo iwanowana mari ndogona kuona $100 iwanowana mariyo unowana 20 iwanowana mariyo 130 iwanowana mariyo 140 iwanowana mariyo iwanowana mariyo ona baba mtu wangu 100 mkosa wana afu unaona Maria $5 145 hapo unaona Maria une 10 $145 hapo mimi sekundu kama ndanosuma kwa ndabva ndingoburitse ndiri mushame wangu ndidi kutanga ndataura unotarisira kuti unosuma zvekuti unowana mari kana wasuma unokwanisa kuwana mari unaona 10 hapa 155 hapo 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 unaona 10 hapa 165 hapo ndikandotsvaga wadoona kuti ndoti 185 hapo 195 hapo 20 215 zvaita mumwe kana masunungura nasekuru munoungana apo kapo munobatanidza mari yenyu ndeyenyu sekuru akubatsira nemota yokuti muise mafuta emota mota kuti bambe mafuta mukwanise kuenda kumba munotora zvikwambo vana varapwe vari kupenga naika ava vana kupenga 5 days vari pano vana vari kupenga ava vanokumbirwa nasekuru 5 days vari pano vachirapwa nasekuru vanenge vapora muri kuzvinzwa izozvitendirisapozi kuenda kubasa mangwana ndikutanga basa mangwana saka ndatomiswa nedambudziko iri ndakangochairwawo foni kuti ndo kune dambudziko kumba saka ndichazivi kuti wachaandastenda sei kana ndichinge ndazouya kana chiri chipiri kana ndimande yacho handichazivi ndikumbirawo rubatsiro unokumbira no chichemo nemafoni anokwana kuchichaika kudai sikuti zikabatsirwawo zvinoitawo zvakanaka hanzi pa5 days muri kurapwa muite mabhora haya musamudaro zvakanaka pa 5 days uchirapwa unenge wapora zvinhu zviri kukuroya zviri kubviswa zvoparadza pana sekuru unobva wapora zveforever wanzwa muzoko very good ndibona ndakumbiro ndaifanira dai ndakatangawo basa musefriday saka mazuva enyu ekuenda kumusha kunotora zvinhu izvi 1 day repiri munenge madzoka pano mubatsirwa vazukuru moenda kumabasa hamusi kudiwa kupedza svondo muri pano ichauti umwe hauzonzwa ndirapera yaonachi asi unoda kuvhariridza hayo hazvandizo kukuzokuba ndirizobatsirwa redika zegokoni famba zvakanaka nemhuri zvava kuti hei kubasa chichahatienda ngatisumuke tienda zvakanaka ombivirai maoko kuna sekuru chisimukai zvenyu munogara padzinde remuti apo mopedza dare renyu kana maunganidza mari yapamwe chete motiona mopiwa mudziyo wokufambisa moenda
Kachinde. Vana. Kachinde. Oyo mbani. Ana ndiye ngane mazo.